Chimbonyarara cherera nyaya idzi. Wati wewe shamani? Murume wechikomba chemukadzi wangu. Sei wadaro? Ndakamubata mushoko. Achiita sei? Vari pamubhedha watakatenga nemadzimai. Vachiita sei? Vakatovhara mukati vaita zvana baba namai vari mumo. Vakatovhara chidoko vari mukati. Alright. Ndizvo zvere chikomana? Hongu waka. Noombera ka. Ayi onombera ka. Izvo mambo kuti vasatikite. Ya, anotibata takara. Madzimai nyararai. Dare redu rinori. Kamune varume chete ka. Toita dare rine mutsigo. Zvamaakuchiitira taakubudisai panzi. Ndizvo zvere chao. Takutokeredza futi. Ndizvo zvere. Hongu ndizvo. Ndizvo. Ichimbondiudza maiita sei? Uyu waizei murume wake. Ya, inoita izvi. Waizviziya. Saka wakapinda mukati umo waida kuita sei? Kuti waita sei? Chimbonzananguro ingangopera chete nyaya. Ingangopera nei? Tinoda kuziva kuti maiitei. Ya, panguva iyi zvishova taitandara patitanga tisati tasvika kuti Mamusai masvika pakuita sei? tanga tisati tasvika pakuita. Iwe uchiziva kuti mukadzi womunhu waigona nguva yekutandara nguva iwana kuti. Ya, akanga ndizvoni takasiyana. Bozi yanga chiti takalongedza. Ari chi? Anga chiti takasiyana. Mukadzi ndiye aiti takasiyana. Andakuwazvinda. Padara wazvinepera. Bozi waiziva kuti ungadana chi? Ndo saka usazomzenga changa ndakubvunza kuti waitei. Aiwa ndakanga nditorwa zvinhu zvangu. Ndikanga ndiri popo. Saka yeah, mama boy. All right. Nice. Mama karamba nene murumonyi. Mama kasiyana. Makasiyana rini? Muna November unozi. Makapuwa gupure. Hazina kukupai. Saka pari zvinhu tingati chii asi murumonyi. Yakuda kudzokera nanyaya dzati. Mati? Tisanga takasiyana. Auda tasi? Ada kudzokera. Ndizvo zvere shamani. Pamusoro idani. Mukadzi wangu tisina kusiyana. Chakaita kuti ndizvibate. Ndira kutaura chokwadi pamberi peMwari. Ndindaka mukadzi wangu chakaita kuti ndibate. Aibva kubasa nenguva dzekuma 12 kuma 1. Ndakamuti iwe unoya nguva dzekuma 10. Mukadzi wangu aita akasvika aisa mwana pakati. Ndoba ndamubvunza kuti ko ndizvo here? But ndakaneta. Tada kuti titambe mubasa baba namai. Mudzimai wangu aiti itai mupedze. Zvichidaro mudzimai wangu achidaro. Mudzimai wangu uyu zvandinetsa. Rimwe zuva ndakabva ndatora nguo dzangu bandarara pasi. Vanati madzimai ndikuona zvokugarisana zviri kuita sei? Zvikunetsa. Imi memboende mogara kumbari kushopu. Ahora chama. Imi zizini. Hamuna kurambana nomurume wenyu nokuti makasiyana munonovhema. Vabereki venyu vakati chii? Mabva pamurume. Vabereki vakambofona vakati kana iwe usade mwana wedu mupechi gupura. Ava ndokuvhara. Ndobva ndambotumira mukoma papasi kokuzvikanzi tapiwa inonopiwa gupura kumwana. Murume akutati mukadzi achasei handichadi. Angasisade muhava ndiani pakati penyu? Murume wangu. Saka nhasi mauya nanizvo. Ndaya naatete. Iwe. Panapa zvatinoziva ndozvokuti kana vanhu varambana muziva zvakaita panapa munhu anopisa kuomba kuti handichabuda yotonga pana kudzokerana garai nezvakanaka nokuti nhasi mapararano. Atete titaure kuti mwana uyu akarambana nomurume sei titizive kuti anga asisiri kumurei. Wazvinzwa? Enonosena mombe dzako 4. Sumuka chikomba. Maona tinongotonga nyaya. Uyu mwana wedu. Kasi tangotonga nyaya sezvai? Zvairi. Nokuti ndo basa redu kuno.
kunyepa ine atete ndosaka maona taura chokwadi kuti mwana asikana ana kumbonyepa ati apa achandota sei saka utongomurwa mombe ina sezvazviri iwewe kana uchida kuti mwana uyu kausingamude mupe shenenzi pachena wazvinzwisa Pamsoreda kumanasikana wakaitewo chiiwe ukarora ongu ndakarora ukaita sika papi ndakarora ndakasungira vandabvisa mbudzi Pamsoreda ndabvisa mbudzi kudaro ndakavaka musha kwatezvara iwe madana kuvaka musha kana kunora mbonyaroreka wakomana Yarareka mimi kanzendo zinonzwa kana ngakazosudza ruoko handiti wakaisa chaka chichi tusatinoziva kuti ukaenda kwateza unonzvakirei kuno kana ukatizisa mbonano chichi damage kana waenda straight unongobvisa mari handiti wotasa zvavanoda chakati kusvikira pamusambo wakabvisa musambo here musambo handinozosvika nomuona mombe inaka mombe imwe chete 250 ai mombe dzake $1000 handiti tomari yatinoda unobhadhara sei nai mkomana chikomba miisire end of December mombe mbiri chipedzesa achikomba kaichi somuka chisipo end of February mombe mbiri musimudza rokwamai murume wenyu nayo unemuzima here mukadzi wako ndopi uyu vaisirei mombe yavo imwe chete nembudzi ava isirai mwana uyu mombe yake nembudzi anobhadhara mukadzi upi uyo nokuti aiziva kuti vanhu ava vari chii amaizisiya saka apa paita mbavha mbiri hai ndakanyepewa mukadzi ndakasiyana nani naye ignorance haina defense tinongoramba chikuti ignorance haina chii defense misine mombe yake nembudzi yake nobhadhara end of December ichienda kune mukadzi uyu ngatidzidzei kuremekedza handiti ndizvo yapera pasore mama tada kuwapa zazana ndakabatiswa kwatakagadzisa nyaya yako nhumbi dzakabatwa musonga wari mudzimba dzavo zorera yenye mukomana foni yakwe vanhu ava ka ndakatosangana navo kukoti vachitorana mapisi order hazvishande manje nyaya dzoda kungotaurwa dzipera handizvozvo inini ndinodhuma nhamba zvisingaiti saka imimika ende amobvisirana nhamba nokuti pamwe pachoka ndokuda kuti yobvisa nhamba idzo dzachikorerwa muchii soro ende amogara zvakanaka end of December munomobhadhira mari papi tebhuru kana musingazii nhamba ibva mapuwa nokuti totera mudzimba dzenyu chikurovai zvamunazvo chibhadharana handizvozoka saka ini ndakututa here kudzokera mbonoti baba wangu akandikandira zvinhu zvangu zvese panzi kona amai mombe izvozvi dzakati dzikubviswa dziri kuenda kunani dziri kuenda kakumurume uyu chikomba chabatwa handizvozvo saka uyu zvikureva kuti akakuregerera nokuti chikomba handizvozvo mukadzi uchi kumuda here ii mukadzi wakuti kumuda zvisingaiti